taure mchana kuya kudare kumwe kuya nomatambudziko vamwe kuya kuzoteerera but zvinoitika pamusoro penyika vanoba vakawanda vanopomba vakawanda vanoroya vakawanda vanobatwa panguva ndiye anenge iri mhombo panguva iyo asi mhombo mukati menyu mudzimu vanoba mukati menyu varimi vanoita zvakaipa varimi saka chimwe nechimwe chinonguva yacho pamusoro penyika saka chinenge chakanaka ukanga wagarapo ukabvunzwa mhosva yako tinoona kuti tiri kupomedzera vanhu vari kukunyepera zvese zvekutozoa tinoona futi kuti matauro atiri kuita newe wakaita mhosva tinazvo izvozvo toya tine nyaya dzatinosangana nadzo dzakatiwandei kunemi munosunga vanhu kana muchisunga vanhu musave nesaiti musave nesaiti zvingodza kuti kana wasunga munhu wamusunga uyu zvawanzi uite pabasa rako bva wamuita unodiwa kudare nguva dzakati nenguva dzakati chete that's all saka pamwe pacho mukazonyanya kuenderera mberi vanhu vamunosunga vanokufumura munenge makuratidza kuti mune interest hamufanira kunge mune interest panyaya dzinotoko munofanira kuzvizwisisa izvozvo munofanira kungoita sei ini ndotaura nemese asungwa neasina kusungwa complainant nadefendant vese ndotaura navo but kana ndangogara panapa kadai tikasangana kubhuwa nezuro wakanditengera koko ikodzero dzako dzinofanira kundiremekedza unditengere koko zvakangofanana kuti ukangochiposha ate zvapa chikafu stereko unoenda kumba kwavo bhuti rinenge rakazara nechikafu but musi wavanoreva pfuma havamboziva kuti waya nobhuti yakazara chikafu saka zvinhu zvacho zvokungondipa kudya chete nyika yangu ndifana kudya ikodzero dzangu saka kana ndaapa kutonga nongokutonga vakadzi muno problem yekuti idai varume venyu chaivo chaivo makuda novarume vasiri vei idai varume venyu chaivo chaivo pakusika kwedenga nonyika mwari achitya zvinhu zvese pamusoro penyika akaona kuti pano chinhu chaasiya pamusoro penyika abvaona kuti akasiya munhu akafanana naye ndobva maiswa panyika imi vanhu kuti mutonge nyika imi hapana kumboiswa munhu mutsvuku kana mutema pakaiswa munhu akaiswa namwari panyika saka pamwe pacho hakuna munhu akashata amumongu yakashata kana mbegiro macho bonde risingafai varikuwo maeldermen vari kunokwa vanotsvaka zvimushonga zvomusana unobva wafamba zvinoitika musana nenguva yainotonhora kadai murume wakakutadzira umba pane munhu akamboshedza pamusoro yevarume yakwana nguva yekuti auda kuenda kuedzera nomunhu tozongoona dzaamimba mumbao toziva kuti pakaitwa basa ipapo maelders vanenge vakura so taurai pfumai muchiri vapenyu mudye zvinhu zvenyu vana amai munozomuka imi muchiti ndakanga ndisina kupuwa zvomasungiro ndasina kudi wakadi kutaura uchiri mupenyu regai ndikudze kutonga vana vokusiwa kunonakidzana mukarega kutaura uchiri mupenyu panongosara mumwe akutonga anobva anokwirira kugara kuti dapfuma yakasiwa chandakaji akutoja kutoenjoy rai ndipenya dzinotaura mambotona taura chii yangu ndeyekuti ndakabata murume ane mukadzi wangu kumba kwatezvarawo tinesera muchiromonge mukadzi wangu achiti ndikabuda kuenda kubasa inini aenda kumba kwavo ndikabva kubasa ndienda kumutora ndikabuda enda kubasa aenda mbowaenda kumutora saka akazongosvika pakaita sepakaendera futi ndobva ndamuteera futi ikoko akatanga kuyana natese ukachinzi nana atezvara uda $50 yekuti utore mudzimai wako udzokere naye kumba ndakambokwanisa kubvisawo 20 kunoita zvokumainamaina andikakwanisa kubvisa 20 ndichidai ndikatanga kufambidzana naye ariko kusvikira ndazomuwana ane murume asi haasi uyu aripo andikamukwadza panapa ziso pana murume wacho asi akazokomera munin'ina wake kuti ndiye anga naye asi murume wacho azomashura uyu sera asi ndiye wandikabata ari munhu ndakatomukwadza panapa ndikamutorera uyo andofuka pamwe munin'ina wacho handizive kusaidi wokwawo kuti ndeyake ndechikomba chikomba chacho icho chiri
anonzi Makabayo ndio mazira anoita zita rake kusengeze pachitu. Kana pataimeneswa Makabayo chimunyeni Exactly. Chai. tobvadeza vanazvichekeswa zvanzi uyu asi Makabayo mirani bezo maofu Asi uyu anobva ndakamuona. Makabayo. aiwa kumachekesa asi urakaita munhu wake aachekesa pamusoro changu zvaitika ndezvokuti ini ndichibasa munhu uyu ndikamwana asipo uyu ndokunzi aiyo munhu wamuri kutaura akawandiwa ikoko ndibezwe marufu asi ari munin'ina uyu saka ine handaiziva dhira kupese nokuti uyu ndikamwana asipo uyu achimhangara yake ndakapiwa kurombasha wakanyoresa Makabayo ndiwati kudai wakanyoresa ndokuti ndikakuenda nefowaaaesage Makabayo Ndiye yakakwara apa ndakamufuadza. Taura tidzira chimboyo. Auya wako chaika ndika wako chaika. Chitsanangura manje nyaya yako manje. Ndio ndakabata. Taura chinzwa. Nyatsoka mabatira ukamuita. Mabatira ndikamuita. Madzimai angu ndakamasvikira ari kumba kwavo sekuenda kwavagara vachingoita ndingoti ndikaenda kubasa unoenda iko ndakatovasvikira vari vese vatotara nyaya todiscuss vachitaura nyaya vari mumba zvikatonzi mumba mwamurumba mubhedroom kitchen mamai vavo wese vanga vakwatezvara vangu pandikanzi kwekwe iwe kana uda mukadzi wako tora mukadzi wako chibvisa $50 ndokuti ukwanise kutamba mukadzi wako udzokere naye saka kwakaona vari mukicheni vanga vari tu vanga vari tu yobvaswa kuwaita sei ndakamubhulonji ndakamukuwadza waswa bva kutanga kuwadza hauna kumubvunza vari kuti unomuite ndikoti mudzimai zvekutomubvunza ndakati ndikatomubvunza ndikati ndiwane mukadzi wangu anditi panguva dzacho ndinozokwanisa kutaura zvinhu zvacho ndobva utanga panatanga wezi shungu dzadzipawandisi amusoro chakamira matauriro ari kuita murume uyu nonyaya yake nomaitiro yake inhema dzese dzaari kutaura kwandiri ari kutaura nyaya yakaitika nini yandiri kuziva kuti ndisvike kuti ndinesane nomurume kuti asvike pakuti akwanise kunongedza inini kuti ndikudanana nomudzimai wake nhau ikaitika ndeyekuti mudzimai wake ndamai kwandiri inini nhau ikaitika ndeyekuti ndikakunzwa kuti akachikohwa uroko achikohwa uroko ndokuzokumbirwa inini vachinzi tikukumbira ushava mukwanise kutipawo mari yekuti tikwanise kuti timuendese kuchipatara akwanise kuti arapiwe ndo mari yandikaendesa yakandiwana ndichikwanisa kuti ndichitaura pano mudzimai wake ndobva asvika patonga tondoisa pana kuti tizondichendokumba saka after then ndazonzwa kudaro kuti vari kunonedzera inini ndopandikazobvunza ndikati nawe iwe nokuti uyo munin'ina wangu wekuti azopinda zita rake ndichimuti iwewe akatanga kuda kufambidzana nomukadziye ndikati ndaura ndikati mukadziye udaita saka akati aina ndichimuda ndondifambidzane naye saka pakazoitika nyaya idzi ndonyaya ndikazoti nayo aina handisiri aiwa tikatomutaurira kudaro kuti ndamai saka uyu achizokwanisa kundibata manje akabva ati ndabata chikombo ndonyaya ikaitika
15 minutes past. Ngwazai. Papo kuma 8. Mati. Anga tulmani kwa kutuka kuma 8. Mati. Ama mtu no wamwasikana wangu wakati wanda waningina wake wangu watu ulipepa. Kwa kana munhu aida chikwereta kadana. Mati Aida mari chikwereta. Ndio yeye madzimai yake ako mangati aida mari chikwereta. Saka ada mari chikwerete ngada kukweretesa anendera umenya. Inini nawe kuti ndikatongopinda ona ikoko sezvo pandikangoti mari iyo pandikatongopinda ona ikoko chitongoziye. Aiwa. Saka wewe ndo pakatongosvika ipapo ina anozotongomira Ndio wakazongokuzotisa kwa izotisa chi. Iye akatongosvika notanga kutongodwisawo. Kosa kana akagusa wasikaziziwa izotisa. Ini ndikatongotereka ndini ndichazomubvunza mangwana kuti waindwisire. Ndikazosangana naye. Ndikazosangana naye akatondimisa akatonditi Mwari mira pandatomira. Ko kana munhu achinga akugwisa handiti iwo tiza ndinokaita. Waona kuti uzosara ngenda unoenda. Aiwa, inini zvokuti ndikwanise kuenda naye inini ndichienda kumubvunza kuti wandigwisirei. Ndikakantono wanga wanga ndinawo, ndakabva atondimisa. Dandiro wanga wanga ndinawo vanonzi akundishora wanga ndinawo, iye anowaziva. Iwe ngotaura, iwe ngotaura. Uya akatora masikasi. Akundishora ndo wanga ndinawo. Imaro. Ndinawo. Magaro. Magaro ari nouyu. Nouyu. Kuri wakundivise. Akandivisa ndaenda kusiya mari yacho. Phone. Phone akatora bozoti yaiona mavideo bangu etora. Yaona mavideo. Polisi ansanda tenda itori ku polisi nyaya. Magaro ari. Patwane wiki ndatoro. Imaro. Itori polisi nyaya. Mavideo. Iya akangotongonosvika wachitongonongofoni yangu. Kuma 8. Foni yako ne mavideo. Foni yedu kayato mafuta. Iwo ndo boro wafuta. Ndo boro zenda uruweka unokuwa kwa ne kuchani kuma makasoka ifoni pa kai. Foni yetu kwa hiyo. Akaira mbilo. Saka pakaira mbilo kwa ndikuzoda akaira mbilo. Bozo ndikamti kundibeka foni yangu. Seo sukuza kuti akaira mbilo. Iye akataura kuti iwe ndo wandoenda nodaro nokudana nomukadzi wangu. Ndikati ina ndisiri kudana nomukadzi wangu. Ukati ndiani. Ndikamuti anoda kuti saka kubatsira mudzimai wako zvaakaita izvo zveinda kuona ine zvakaita maenda kumukadzi womunhu kumateito kuroko iye ndiarida mari iwe ndowoenda kumba mari ari kuba kwako kunzi kuti iye ndiyawe kuba kwakwedu ukagona izvo yanga nawe ngoti ndokurodwa tinongopinda nako aiwa tatu ukagona here ukagona izvo inini ndikanetsana nomukadzi wangu akada kuti uya kwamuri kuti ndipewo $10 ndakaenda kwadarima pamupa ndikakuti imwe chikomba chomudzimai wangu kuti ini zvikangondirerukira nokuti isu tingori hama papo tingori hama nawangu ndati ndiri kunetsana nomudzimai wangu munoti ndini chikomba chacho chikomba uya anetsana nomudzimai wako kunyumba mamutinda kukupa mari yechipata imimi miririra papa panguri kutokweretwa ati muri chikomba chomudzimai wangu nokumuyamura ikoko ndobva akone munachiza mavidhiyo kumba kwake ukaana mavidhiyo pamatorerwa foni ndobva abata unguo wake netaimu dzokuti hafuendi nomudzimai womunhu imari yaukakwereza mati ukakwereza mari $30 $30 chete $30 yakwamukweretesa uchikwereresa mudzimai womunhu uyaizviziva here kumunhu kuti ukumba $30 ini zvokuzoziva kuti ari kuziziva here kana kuti kumba kwavo kuita sei vozoti inini ndikangomuona kumba kwavabereki vacho ndobva vatongondiona kuti pamashopo tatosvikawo pakareba ndobva titsvagawo mari kuti tikwanise kuti kuziva kuti mukadzi womunhu unoziva aizvozvo handizizivi aiwa zvekuziva kuti mudzimai wake aiwa izvozvo handaiziva nokuti inini ndaingomuona wake uri pamba wabereki wavo
shava ngokutanga matini mukadzi wake uyu ndio mzee ambaye mamita ayo kaya kuti mudzimai wake takuzokerera kuti tatavaningana wavazive kosaka sei wataudzi indinazvi sei wataudzive iwe wakambogara naye tadza kutaura saka unomuziva kusiyana hatakubvunza kuti uri bese here tataura nyaya yekuziva saka manje kuti baba vangu watanga watobva unawana vanganino unawana tu wari kuti hauzivi kowe hauzivi futi alright hauziva ndii hauzivi taura kuti hauzivi right takukudzisa kopa ukama aiwa ukama atasvika ikoko satasvika ikoko toda kune yeye wata hauzive tuwirana nditi $30 akakupiri izwa kai hanza unonipa $30 no ashara ada zile akana mayo upindure kuti mubvunzewo kuti sei mutaundise ndinokupa pandavaendera kupa $30 kuenda kuchipatara $30 kubvunza ndiyo kuenda kuchipatara pamukati tikukwereta mari pindurai yenyu musingazivi ndakakweta mari mukanda mari iyo vandazobva vanhu vandazokwereta mari kunavo waikwereta mari chiudzi kumunhu usingazive vanogara kuvileji katovaziva semunhu wekuvileji koinga watawamuziva ichokwadi kuti mwana wako saka uzive mwana wako saka mwana wako wauzive here akamuona muchiitei kuti azotora foni maite uyo akasvika uyo akagara pai akagara pacheya pachiya pai mumba apanzi mumba kwamai angu kumba kwamai angu mumba angana vabereki venyu vari kupiwa vari kumba mogara pa kumagazi taudasvika mashopisi vana taudasvika mashopisi vana varimumwe kunzaini akasvika ndibvaita se akasvika kubva musi wakandirowa akabva aenda akazodzoka musi achiti ndauya nemari yekuti uende kumunha udzimise dhoketera wakanyoresa mapurisa ndomusi wakazodzoka achisvika uya aripo magawana muda aidipe foni ndopakasvika uya aripo achiitei achindipa kamariyo achikupa mari yema $30 yakwa wachiramba iyande ko $30 vaikupa uyu wakanga wamuudza kuti ndakupa $30 ndaimuwana kuti pakandiro akasondera wani kokumba kwaikaunguziva angasingagandira atotiza hanzi panopawasiedza kupinda hanzi uyu anokupa $30 ndiye wangoramba pakutanga uyu kuti wamuzive akakupa $30 ndiye saka naite saka chokwadi kudishika chokwadi kwacho chokwadi kuti hauzive
izvi zvazvene zvakazoitika inenge andisipo izvi asi uyu kuti azokwadza uyu akachitora foni achitinda foni uyu akavata akakuya kumba kwedu aine uzvi ndikatogara zvikanzi baba amai ndauya neava vandichavada zvikanzi nyaya iyi zvikanzi handigonoitaura ngavataure ivo zvikanzi manje baba wapo zvikanzi ende mwadaiza bvatuma mwana bwadaidza baba bvauya zvikanzi baba ndauya nemwana wenyu inini handichamuda zvikanzi aiwa kwamatangira kuno kumakati dzokere mende kwatete motaura naye zvikanzi neava kutambisa nguva ndine kwandida kutoenda zvikanzi aiwa kwamuda kuenda kwacho hamudzokeri kana madzoka moya motora mukadzi wenyu moenda kwatete zvikanzi hai zvesizvo zvanaimbasa nazvo ini handichatora bvaenda uyu bvagara tazomubvunza kuti kwenyaya iko zvikanzi pane hato dzedu yakaripa mwana waeni zvikanzi akunditi kumba kwenyu kune mahure ndemoripa ngozi kumba kwenyu ndosaka atizoni akatingogara chindiro kuti ndiwewe ndakuwana uri usiri musikana akuzvitaura zvine zvinoengana wana tuko pese akaidi kuzvitaura vatagara uyu pese painge waiwe achikwadza musaka akapisa mwana wake moto ati ndipo moto we40 ndobva apiwa adodzosera bvapisa vanhu vanzvengesa bvakanda moto umwana musi wakazouya achikwadza bvauya achiti ndipe foni bvatora foni bvandonoviga kubhedhi kwamama akati ko foni yangu uda kuipiiko iwe ukandisase ukandiramba muna ndobva adzoka ndobva wakunetsana saka pavakunetsana ndatofunga ndariko chiko chikuitika nemuramu wangu uyo angaripo bvaningirina bvabuda bvaenda bvaisa chihuri padho bvaya bvapasa dho bvaanganizishamu rake rikatodarika apa zvanzi nasida kuuraya ndopa akamurova huroko achibatanidzira neuyu amurova huroko bvatiza kina ubhedhi namama uyu bvatobuda bvaenda nyaya bvaiswa kupolisi hanozodzoka futi kunze musi wari kutaure wenangu handizouziva vaakadzoka mbuzi wangu uda kubvunza unomuka yakareba sei kuchigara mese kuchigara mese naye mwina ndimama naiye mama wakaise kupasa dhowi baisekurwa kwake akavachisiya mwana akavachimusiya kana baba vakati vanopupura izvozvo namama akati achamuda mukuru ana akati handitambise mari yangu bheta nditenda mumwe wamariwo saatotakarabiwe inini ndindakampa gupuro akariramba maida kuti ndindiitose iwe ndokwampa gupuro handi mwanzwa pazvavo hadzini ndindakampa gupuro akauya akati zvandikutaura izvi baba kana wakauya pamuzi pura akachiti mwana ngatiiye kupedzira uyo akayachiramba mukati ndizvo wazokutora mumwe handi ndindakatomupa gupuro kudhara orit kana yokuwampa gupuro asina kuritambira makaramba nayo ndakatonganyana uyo ngazoya akati murume ndakamupa gupuro handisabuya idare rakaonesa kuti amai murume anoramba mukadzi anoramba asi zvine nzira yemarambirwo zvamukaramba murume wenyu achiramba kuramba mukaenda kwasabhuya wakati handina makaenda kwamambo here handina ndakati murume wenyu hakusati manambana iwewe ndichikomba uyu mukadzi womunhu saka isisi hatina judgment zvokupa judgment zvanodiwa kwachanga mberi uyu akaenda kwamambo kwamupa judgment fana nyaya anyaya vanoiziva ndizvo katawira ete kana unoona zvazvinoita ananga kubamisira kuonai uyu chikomba ichi
chakada kuda kugara nenyamba samuina kwamambona ari apa nokukaza kuti uyu ndo anoziva akamboisa uyo yamboyapa ndiani wamimba inobuke tana tumuziva inini ndikomana ndichitaura nyaya naye ati inini kana usingade kutaura nyaya yamunotaura itotezana zvachose inini ndiri mutongi kwatigero handina basa nokuwekwakarambika sei because ndo zvandikapikira zvekutonga nyaya dzevanhu ndingapesana ichiyananisa